Auntie Sheba. Isusu taakuda kumhanya nebhora kumberi. Chii chakuda kuitika? Ndaive ndine hanzvadzi yangu marimwe surai achinditaurira kuti tete, chirongai zvekuti tinoonana nemunyai, tironge ronge zvekuti tinoonana nana tete vako, titonobvisa mari yekuroora iwe. Musadaro zveimandi. Shuwa, zvendiri kutaurira. Kozi ndibalinda nambobvira ndudza. Kwachikutaurira ndokutaura kwandiri kutoita newe nhai nhai. Atsika nhai atete, handiti munorongawo muchindiudzawo here at least, nokuti tiri teseka muurongwa? Handiti Hamusi mega. ndokutaura kwandiri kutoita newe. Ii. Indiri kutokuudza kuti atoo kumberi. Panti munondiudzawo here kuti muroora tiri zvakati, toronga teseka, since ini ndiri kuupa zvinhu zvacho? Manje iwe ukapota uchiita nharo, wakutofanana kana iye ationesa moto watiri kuda kubvisa. Hadzisi nharo, asi kuti nyaya iripo ndeyekuti nini nabalindi ka tikufanira kumbojairana, ndikufanira kumbodzidza balindi zviri nani kudarika zvatiri. Ndikufanira kunyatsomuziva kuti anoda madislikes ake nemalikes ake, so that kana tazopinda mumarriage macho hatizonetsani kuti pamberi apo. Mira ndikutaurire kamuroora, unovadzidza zvinopfuura inini zvamadzidziro andakavaita. Ndinichagara navo kaini upenyu hwese. Saka ini handida kugara navo upenyu hwese. Tizozivi manje pamugare mese Ah. everyday, everyday. Iwe unofanirwa kuziva kuti hanzvadzi yangu indakaiziva kutanga ini, iwe uchizoteera mumasure. Ini ndindotokuudza kuti hanzvadzi yangu iri sei. Ini ndini ndiri kuziva. Mukambotanga mapedza nezvamailindi, mambopedza nezvamailindi, ini ndozoita sei? Ndozobudikira hangu mupicture. Tinotanga tanobvisa mari. Mailindi vachiriko kumba uko. Iwewe siyana nezvakawanda wanda zviri mumaoko mangu chete, full stop. Iwe chako yes no chete, yes no chete. Ah, musadaro, but serious, taifanira kuti at least apa kakadai mamuchindimhanyisa mailindi vasiko kumba, aiwa, zvanga zviri right, but apa muri kundimhanyisa mailindi variko kumba. Zvachida kuti mailindi Nhaiwe. vanga vaenda, ini ndozoroorwawo zvangu. Muroora, ndati inini ndini mapataki ezvisi, wazvinzwa? Murume wako is ready to stay with you, ato ready, atononoka.